So I think ira video rechi3 ndichidzokorodza kutaura chinhu 1 kumaZimbabweans. Yes, emalongende movement iyo yakabata magugu pixel. Vamwe vanoti magugu, ndinomati magugu pixel. Ameno kana dauza ero kumberi. But what I'm trying to say ndezvekuti a lot of people were bashing. They were bashing say week now. Vanopa japreza motikari yaine dzimwe. Ndikataura ndikati miswai. Now look at this. Ulengende mukadzi wake vari iPhone 17 Pro right now. Vapiwa zvemamwe magugu pixel. Iwewe uriko kucomment section yamambo ndimambo. Uri kungogorogota uriko kunge njiva. Kwerwe uri pachuru. Mambo ndimambo. Vanenge vaita kuona mambo vayo. But havakupe because hauna basa. Saka this video is for educational purpose. Kuti maZimbabweans ndaona kuti manyanya kudama miracles, manyanya ngoda zvinhu zvekupiwa. You need to know kuti vanhu ava vanopa zvina vane vanhu vavo vanoda kupa. Vandoone vanhu vavo, vandoone list yavo yevanhu vakatonyora, especially vanhu vane vano benefita from. Iwo zvakoneka comment kako kunga kuti mambo ndimambo anokupa phone kuti waita sei? Who are you? Say wekina vanokupa motikari. Who are you? Vanhu vanopiwa zvino vanenge vatovhitwa vatoonekwa kunzi uyu ndinozobenefitawo chakati nechakati, uyu ndinozoonawo chinhu chakati nechakati. Vamwe vanotopiwa motikari because they know kuti pazvichange zvaoma unokwanisa kuenda kune munhu iye anokupawo something. Iwo unopa chii mambo ndimambo iwe?